Aiwa muri yeZimbabwe, mapurisa azosoresa government, azosoresa hurumende yeZimbabwe nekuda kwemapicture akatendera muvhiki rapfuura. Aiwa, izvi zvinatso kuratidza kuti mapurisa haasi kudzikanwa nemari yavari kuripirwa. Saka muri yeZimbabwe ndokujedza kana wasati wasubscribe, chibva wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Urakuchiona maupdates anokupa paZim News Live YTS. Saka muri yeZimbabwe, muvhiki rakapfuura pane mapicture akatendera pasocial media emapurisa aiva musports betting akapfeka zvainatsokuratidza kuti zvinosirisa kwazvo. Anga akapfeka zvinoratidza kuti aiwa mapurisa iprofession inoratidza kuti havasi kuwana mari inovaringana, uye kutoenda kwacho kusports betting kwavaenda kwainyatsokuratidza kuti havasi kugutsikana nemari yavari kuripirwa, vari kutotsvaka imwe minzi yekuwana mari. Saka muzuva ranhasi pane nhau dzinobuda dzichinzi ZRP bans police officers from sports betting after viral picture. Zvanzi ZRP chiefs act as poorly paid police officers try their luck at a growing national pastime. Saka muri yeZimbabwe ndo nyaya iripo, aiwa mapurisa arambidzwa kuenda kusports betting, anzi musaenda muchinobheta makapfeka mauniform bozi munodzikisira nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Saka muri yeZimbabwe chimbudzidzai munoti kudii pamusoro pekurambidzwa kwemapurisa anzi aiwa ngavasaenda sports betting. Sanoona vanhu vanouya vachinakirwa kwazvo, vanouya vachipindura. Kune umwe yakati hanzi time to introduce online betting maka yakati so it's a case because they earn peanuts, they must try their lucky. Ndokupindura kwemumwe munhu uko. Saka tinoona kuti mumwe anouya achipindura kuti kudii, mumwe anouya achiti you don't stop diarrhea by stitching the anus, treat the root cause. Zviri kunzi government ngaitreate the cause. Chiri kukonzeresa kuti vaende ikoko kubetting chii ndochida kugadzirisa. Muri yeZimbabwe chibhutidzai munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu motiudza maviews enyu muchilike, muchikomenda, muchisubscribe, nokutina on the bell icon. Rambotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live.